Mtana musandurayo please, musandurayo mtana. Andambotinda kuurayeni mfana wangu, kochichi kunetsa. Hatiite zveviolence panapa. Fair. Right. Saka uri kudei? Mfana unonyatsorwara zvisingaite. Ndanchitsvaga chikafu ndandakusiya pa kutotaura zvisina basa. Aiwa, ukatangotodaro wakutoita loud. Ndaranda ndiri kutongojokawe. Manje ukasangana nevamwe vangu kutongodyiwa kawani. Dewatoya nini? Sure. Zvani. Zvazvako izvo. Kana ndifunga kuti haunake ramba uchitambira kaipapaponi. Munoswera madyiwa pabreak. Kuti kudaro here. Saka wati wewe ndikatama nei wandidyiwa handiti. Saka nhasiwo uchadya nei? Wangu ndiri nguruve kani zvese ndinongodya even ana tate licious. Manje nii ndinoiranawo neshumba futi waiziya. Utaura maferi sha. Unonikwadzisa. Hatsi kuda urara ndapoku paini. Aiwa. Utaura mafanisa. Ungondityisa. Mfana. Saka taita dhirika kuti nenda kufamba ndakakwira pamusoro pako. Apa paandiri kumatombo kune muchinamatira rimwe chete. Mfana. Ko zvine mubhadharo. Handitaurirana. Saka inini nchiti ndikatarisa so. Ndotarisa so kuti shumba haziko here because unopinzwa mahwani. Eka, aya masina angu ayo usatombokwate. Alright, handei. Usamhanye. Toita accident. Taurirana hanti. Ndonzi mudhara Pumba. Inini nonzi Timo wena. But wana vanonditi Timon. Ko kwakanaka here. Hauna kukwana. Anyways, hande watawirana kwa game. Takatoenda kumatombo. Tikazodhumana nebhebhi rangu muroad unongotaura kuti ungori mushando wangu handii munhu anozondinyadzisa. Ko tikasangana naye nemumwe mufesi. Nemaperero akaita ka angatotiza mumba kwavo vachiwamba kwedu shando vanhu vangatochiite vavo kwete inini. Hakuna zvakadaro. Saka mfane unotorema kewewe ndikukuona zvangu.